Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Hey, unombiwa. Kuchene muri bano. Muri bano ndo kunonzi kuchene. Zvinonzi madzudzu. Muri bano zvonzi hazvicheni chaizvo. Chijairira. Mutopondera. Kama wenye wakamira sei? Avanele. Ndoma kuna tisingadari. Atinotaura kuti vanhu ngavabvise mombe yekucheka ukama chena. Mukaishaya chena hapana. Mwoyo dzegadzi muno dzawanda kudai songe kupfuura vanhu. Mabhebi. Toka mabha. Maudungisa. Haiwa indoira shumba. Makambotsika were mukati menzvimbo dzemadare. Ndiro dzepane hongu kwete. Pane zvamunoziva munoti hongu, pane zvamusingazivi munoti kwete. Asi nguva nemukana muchaupiwa wekutsanangura, wekubvunza, wekupa zvichemo ichaupiwa. Asi nguva ino ndiye hongu nekwete. Makambotsika here mukati menzvimbo dzemadare. Matsikawo mukati menzvimbo dzemadare makaudzwa here kuti mukati mezinza rekwenyu nekushirikitwa uri mukati memusha wekwenyu. Kushirikitwa uri mukati memusha wekwenyu munozviziva here kuti unoshanya mukati memukowa munogara. Mhaka nekuti zvinhu izvozvo zvakagara pamuti. Ende zvinoramba zvichikuteerai sekati. Pane pamunonzwa kuvata nemunhurume wamusingazivi kuti ari kubva kupi usiku murere. Kwanza noshangamiri mune nguva dzekuti munorota hope muchivata nemunhurume wani musingazivi kuti ari kubva nepi. Ihongo. Asi changamira kuti hongu. Inde kuti hongo. Kana mudzimu yekwenyu isiko muri kushandiswa. Dzimweni dzenguva munonzwa kumusana kwenyu kuti waviwa kune kuna nairo. Ini ndinoti hongo, ndinokudairirai pamwe pacho kana zvinge zvinetsa. Ndiro changamira. Zvamunonzwa imi mukati menyama dzekwenyu hazvina kujika. Neimwe tsvina yamunomborisa semunhukadzi haina kujika. Neruvara rwakaita kunge mushongori babo. Izvi muchirwadziwa imomo. Ndosaka ndakubvira kandi ndakudairirai kuti hongo. Kana vekwenyu vakakudzimaidzai kudai tinokuvhura itiso. Ende pandiri unonge usina kuwanda nekuti nemari kwese ndinovhura. Handina munhu anopfeka nhumbi panoba anokoti akapfeka pano mapfekera ndozvivhura zvese. Nenji kuzvibona zvese ipapo. Munoziva here kuti musha menyu mune urombo? Munoziva here kuti vanasorojena vemukati memusha wenyu vakaromba imi? Kuromba kwavakaita ndambokubvunzai kuti munozviziva here kuti zvinhu zvavo zvinoshanyawo pakati pemusha wekwenyu? Ende mashanyiro anoita zvinhu izvi ndezvekuti zvinoparara zvese zvamunobata mukati memuongo hamuna kwazvinoenda. Munosara muri imi badzi mbune. Hamuna kwamune muchienda. Rese ramunoita mukati mekurarama harina kwarinoenda. Zvimbiso zvamunopiwa navapenya hazvigona kusadzisika. Pano kumazuva mangu muno ndiri kuona moto uchibvira. Asi zvinenge zviteera imimi. Nekuti zvinhu izvozvo zvakaiswa pamwoyo. Muri kuzvinzwa? Ndimi chishandiso chemumusha. Uyezve nedzimwe hope dzamunoruta hadzina kuchena. Maida kunzi mufambo semafambiro anoita vamwe usiku. Murinda. Ndochamakatemererwa nyora dziri kumusana kwenyu idzodzo. Ende uyezve dzimwe nyora dzacho dziri kumusana kwenyu nedzimwe dziri panzvimbo dzakawanzika.
ndedzekuti chese chamunofunga kuronga muupenyu panosimuka dambudziko uyezve munenge muchirondwa hachiiti chinhu ichocho. Makaiswa tireka. Hachiiti. Ndikakutarisai kudai kana nekwamuri kubva ambe ndinonzwasisa. Nyangwe nemukowa wamuri kuti mabuda ndinonzwasisa. Urombo wega wega ugara wega. Uyezve makapihwa chipo chekunzi hachipoka sekunzi munhu hafanira kugara nemurume achigochembera ari mukati memba. Zvino zvazvakuenda nekumwana nekumwana koya atadzei muzukuru wavo mushavu atadzei atipindira nei kana yambe ko mwana anenge atadzei. Izvi ndizvo musha kwenyu ko mwana anenge atadzei zvaakuenda kwari makatakura zvinorema mbuya ipo chokwadi kudai kuti ichi mbuya nyangwe chikafamba papi nyangwe chikafamba papi mune muchirondwa chiteerwa basi. Hamunoteerwa nemuchuya pari ko pamunofamba kunze kwamuteerwe muchizwa mazwi munzeve tiyanandariyo handisive mameseji acho anongouya akavanzika dzine dziri nhamba dzedu dzine dzingosenderana ende musazonyatsotaura zvenyu mazwi enyu muchitaura kuti kwai mwana uyu ane mhepo dziri kumuteera asi zvinhu izvi zviri kubva pamuri ipapa pamuri ipapa pari kubva nyaya dzesisi. Mbera kene mbokubvunza ichoko ndotobva kutambira mashoko ekuzvino ndene mbokubvunza ichoko mwana uyu munoti imimi mwana uyu angapinde munonze munyi muno anosveta ano vanhu ngazi Satanism. ndozviri kutaura nani kwese kwataingofamba vaiti mwana akabata satanism kuchikoro uyu ko venyu vaya vanenge vachikuisirai tsamba vaya dzamusingazivi kuti dziri kubva kupi vanokusenderai vanozejera musingazivi kuti ari ndiprivate number ndivanani basi mubvunzo wapenyu ndivanani kuti muukama imo kungoti muukama imo wambotanga ukadaira ukati handizivi kuti vanondiisira tsamba ndivanani handizvo wambodaira kuziva kuti ndive ukama ndoziziva kuti ndive ko apa pandambokubvunza wadaira kuti iwe ukama kana muchiuya kwandiri kuzobatsirwa uyai nechokwadi ina handisi munhu wekuti zviya muita zvokurota kuhope ka handisi munhu wekurota kuhope ndoda kuya munhu akati skwatu skwatu nenyaya dzake muche muche haikona kuya achitenderera kudai ende usakungoti ukandipindura zvawandipindura ndazvikangana wandipindura zvawandipindura izvozvo ndinozwa kudzokorodzera futi iwe wobva watanga kunditaurira imwe nyaya wamboti hauwazivi uri kukanganwa here iwe waro yomumusha mako yekuti wakagara futi nekuwepo ugeripa vangana nokuudza izvo aizvozvo handisati ndambozvinzwa amai vangu shava imi sori kwasori vanotadza kukudzaiva wakatemwa nyora dzese dzinokurwadza mumusana kwako vangu vatadza kukudza ngei tofunga umwe anenge asingazvioni hai ndotozviona dambudziko ratotipesanisa ripi iro rirazosvika kuti tisvike ripi racho remutwe kuinga ndambotaura vane kuti ini ndiri kuona moto va ndikataura kuti hongu asebo moto wacho rudi
unongofuta pai mudzimba imo kubvira ngoti akaimba yatungizika wakatanga pazvinhu zvemwana iye pazvinhu wazvaiteera zvekuchikoro achiri kuchikoro kwakutanga kubvira zvabvira tikangomuendesa watamuendesa unobvira futi ikoko saka mutaura kuti mwana uyu akatogara pano panotsva pano pamwe zvamune muri kwashumba paso ndikubvunza kuti saka mwana uyu tikatosara naye pano panotsva pano dare richatobvira saka dare rinozotsvaga apa unosara rakatsvaga pano dare rinobvira saka zvinhu zviri kutsva mumba zvinhu zvinotsva saka muchini mari inotorwa nyangwe mumafoni hapana chandinacho asepi yasosanangura chinzwa sichayasozvinzwisa iyo imbobvunzwawo robert zvakatanga sei izvi zvanda zvinhu izvi mwana wangu aigara vana vangu tine vana 2 vaigara nababa vangu saka kumba kwedu ndokwakatanga kubvira uchiita unge magetsi igore ripi tamboti baba wake ndambotidzinza make 2021 saka zvakazoitika ipapo takagara zvinhu zvezvi zvichingoitika ndobva tazoshaya mwana uyu achibva kuchikoro tikaita mazuva mwana akazonowanikirwa kumusha kwavo awanikwa kumusha kwavo ambuya vake vakabva varambira naye akazonotorwa zvake after maweeks akauya aine jira usazokangana kuzovabvunza kuti moto wakatanga kubvira kumba kwani handiwati kwa baba vavo sezvandanchivaudza usazokanganipa akauya aine jira dzvuku ranga rakangosungwa sungwa vachiti munamato ndopatakafamba tikanzwa kuti mwana akabatiswa chisatanism asi vanhu vaitaura kuti zvirikubva kumusha kwani kumusha kwavo kwemwana nanhasi mameseji anouya akambotanga akawanda vakatomboti ndeve kuchikoro tikatomboendesana kana kumapurisa maendesana nematicha kuendesana kumapurisa mapurisa vaiti tikuda kuona nekuti mumafoni mamapinda mazita ematicha kuti tisu tiri kuita sei tikuda kushandisa mwana uyu tikaenda kumapurisa kusvikira mapurisa azoti tikuda kutora malaini enyu tigwaendesa kupotras vakaendesa handizivi kuti vakazaendesa here kupotras because ndirimo mameseji dzakatopinda mufoni kuti muruda kuti sungisa iso hatisungwi tiri veZANU-PF. Okay. Panopinda message panotoya nenhamba meseji pekutanga yakatanga ine nhamba nhamba yacho ikatsvagwa mapurisa vakati nhamba iri kuratidza kuti yakatengwa kwaifiridzi ndokwaigara kumba kwaatezvara vangu kwaigara nabanguru vangu zvikadzi nhamba iri kuratidza kuti yakatengwa kwaifiridzi asi haisi registered yakatengwa kuna agent haina kuitwa chi haina kurejistwa ndo nhamba yakatanga kupinza mameseji mufoni memurume wangu ichiti blazi kana muda kuti zvinhu zvenyu zvinaki dzingai mwana uyu vachitaura zita remwana ndokuzosvikira saka pavakazoonzwa kuti pavakaona kuti nyaya yaendeswa kumapurisa ndo padzakachinja dzakuti dzedu idzodzo mumba medu ndo dzinongosenderana nanhasi ndo zvinoitika dzedu idzodzo ndo dzine dzingosenderana mameseji nhamba yenyu mimi inosendera kumurume ichiti chi hadzichitaura zvakawanda vaitaura zvekungoti kazhinji kacho vaitaura zvekuti dzingai mwana uyu kana muda kuti zvinhu zvimuitire endesai mwana uyu kumusha kwake muri kuti meseji inobva mufoni menyu mimi ichienda kumurume wenyu ichiti kune murume wenyu dzinga mwana uyu wako umuendese chikupi dzinongoti dzingai mwana pekutanga ndopakanzi mwana akudiwa kumusha kwake atete vanga vari kumusha kubva vasenderwa meseji kuti tambirai mwana ari kuuya kubva vatonditiko mwana muri kukwidza mwana ari kuuya ari nani ndikati handina chandiri kuziva ndandisati ndavhura foni yako ngati hapana zvandoita sei zvandiri kuziva pandiri kuvhura yangu foni bva ndaona yakasendwa kuti mwana ari kudiwa kumusha kwake atete kumusha vasenderwa kunzi izvoni tambirai mwana ari kuuya ipapo yakaenda kuna tete yaibva kunani yaibva kunhamba dzangu kunhamba dzenyu iri kufoni makadhitita mameseji ndezvakudhara kai2021 ene mamwe mameseji acho anozongodhilitika ega asi iye zvino izvi mune mamwe arimo akasendwa achiti chi
zvakaita pane zvakaitika vandaudzwa kunzi pane munhu ari kuzviita mirai zvii zvakaitika takange tangofamba vamwe makazofamba zvii zvakaitika kuti muzofamba hatida kunonzwa zvakabuda kutsanangura tida kunonzwa zvakaita kuti mufambe taifamba nenhau yedambudziko ironi nhau redambudziko ironi yakatongogara tiite kuti tifambe yemoto iyoyo hanzvadzi mati pane zvakaitika yes hamuna kuti zvagara zvanga zvichiitika orit handi yedu mberi zvakaitika zvekuti maprofita vanenge vaita sei vanenge vaprofita saka ndichienda kumba ndakasenderwa mameseji ekuti uchasvika mwana akarara achirutsa dai kakangofa kanongoti kushata ndokubva ndasvika kumba kuyekuyi ndobva ndatowana zvechiwa mwana ari kurwara saka pane munhu anga andirotera akarota hama dzekumusha kwemurume wangu akarota kuti nhingi nanhingi nanhingi varimo mudambudziko rikuitika kumusha kwavo rikuitika mumba kwavo saka inini ndakati mwana wemakuseni amuka haana kurara usiku wacho akarara achirutsa ndobva ndati namata nezita ramai guru bva ndatomudza zita ramai guru ndakagara kubasa kwangu masikati ndobva pafoni pangu pasendwa meseji nefoni yake yakanyorwa kunzi zita rakanyorwa kunzi izvoni iroro meseji yakanyorwa kunzi imi mungaudze mwana wenyu zita rangu ndaswera ndichitsva nhasi udzai mwana wenyu amire kunamata kwaari kuita endeimere ini ndiri kungoti zvinhu ini ndaifungiza kuti zvinhu izvi ndezveuku kwakabviwa kwandakaita se kwandakaroorwa nekuti vekwandakaroorwa kwacho ndikakutaurira kuti izvozvi hapana kana one anoda kuuya kumba kwangu. mandirasa mati maifungidza kuti zvinhu zviri kubva kupi uku kupi kufamba kwatiri kuita tiri kutonzwa kuti zviri kubva kumusha kwana apa mati maifungidzira mati maifungidzira kufungidzira kuti zvaibva kupi pekutanga taifungidzira through mashoko maifungidzira kuti zviri kubva kupi taifungidzira kuti zviri kubva kumusha kwandakaroorwa kwamakaroorwa saka zviri kubva kupi tiri kunzwa sekuru vati ndezvekumusha kwedu matanga kuzvinzwa nhasi aiwa ndatanga kuzvinzwa nhasi saka imimi hamuna chamakanzwa chekumusha kwedu chinokunetsai chekumusha kwedu chinondinetsa pamusoro pedambudziko aiwa kwete hapana saka zvinhu zviri pane mwana ndizvo zvinobva kumusha kwavo ndirei ini ndo semaonero angu zvazvirizvo zvakadai ini ndida kuti ndidzorere tiona kuti zvinovira kwano ndo zvazvinoita ini ndine mutongo ya ndofunga zvikadaro ndokuti uyezvo musaite mutemo wekurambira vanhu mukati memusha wenyu muchivarambira kuti haiwa kwete handina wandinorambira asi munoramba mataurire waya ndekuramba sipamusoro changamene ndakubvunza vanzvadza moto uyu uri kuonekwa chete kumba kwenyu moto uri kuonekwa chete kumba kwenyu kumba kwangu pari zvino izvi wakumba kwangu hakuna mira waimbooneka kupi wakatangira kumba kwedu vabereki vangu ndo vaigara nevana inzwai handikuna kuti dare ratiri reanzvadza toda kutsvaga kuti mubatsirwe hatitoda kuti tipe mhosva paisiri kana kubvisa mhosva apa toisa apa handiti moto wakatanga kumba kwenyu handiti kwababa venyu wakazoenda kumba kwani pana amai vamwe vakazombotora mwana uyu vakagara naye kumba kwavo kwakapfuta imimi kumba kwenyu kwanzvadzi dzenyu vakomana venyu kumba kwenyu kwababa wenyu imimi akanga ari kweni waibvira moto ndo vaigara naye akanga ari kweni uyu waitongobvira kana iyai paaenda kumabharabhatso akanga ariko ndokwaidzidza kumabharabhatso ikoko ukabvira saka ndakuona moto iyoyo kwani ora tapanzwa chipindirai mubvunzo wangu mati wakabvira kumba kwenyu
wakabvira kwani kwakambonogara ukabvira kwevamwe amai vakambomutora ukazoenda kumba kwedu kwatakange kwandaigara ini nababa wake tichiri kuloja tisati tatama kuenda kustendi kwedu tamutora kudzimwe hama dzenyu hadza dzenyu kana vakoma venyu hazvina kuitika hanzvadzi dzangu dzinogara South Africa hazvina kuitika hazvina kuitika muto waingoteera pana iyeyu pandakazongomutora kugara naye kumba handiti ari pane muto wacho zida kuona pano ivo wakambouya nevanhu vachiti nyuchi dzinongoti dzazara apa isida kumboonawo moto wacho pano pamusha kana wabata moto ndokudedzai kuti yowe musha wabvira uyai mutore zvivhitivhiti ndosakachangamire tauya navo kuti vabatsire. Rekatombozaona mamoyo mudiki naye mamoyo moto unotanga sei? kuvira moto ndo wakapisa gumbo gumbo rangu tanga rike pangu itondipaita chiduzu che ndangosendawo meseji ndiri kubasa zvikanzi zvatanga tichida zvaitika ndichipedza kudaro ndopaakabva andisendera meseji achiti mama gumbo rangu raita serati saka pandakasvika vanombokupa itsamba ndivanani kwemi vanombokupa itsamba iyo ndova ndisiri kuziva ndova musiri kuziva anoona varamba vachitendera panzvimbo ichiti hamusi kuziva vari kupa itsamba ndivanani ayo ini ndiri kutongoti ndakuti ndeve kumurume nekuti apa mazoti imimi zvinhu izvi ndezvekumusha kwangu ndati vari kupa itsamba ndivanani mameseji anongonyorwa but anenge aine haana namba hadzipi haana namba mameseji namba dzako ndo dzinenge dziri ipapo saka ndobva wazoti mwana takamupisa neacid achaura gumbo iroro onodamburwa kuSouth Africa futi hamuna mari yekuti mumuendese pamusoro muchemberi zvichireva kuti imimi nhamba dzenyu ndo dziri kutumira itsamba hongu saka ane dambudziko ndiani ane dambudziko ndiani uyu ndo dzaitumira mandiri dzichitaura nezvegumbo iri pachidembo basekwa yenyu mese muponi tichiita tsvakurudzo robert panyaya iyi reporters vakati it's very difficult zvinhu zviri kuitika kuwaniva nokuti pamaresearches ese ari kuitwa vari kunzi nhamba dziri kutumira dzachona hanzi hazviiti kuti vange vachizvitumira nikina asi ndo zvavari kutaura ndozvautizauvari kuti kai vari kuzvitumira asi reporters yacho wakabvunza wakati ikati hazviiti iri kuti hazviiti saka masara musi asi mungakwanisa kuzvitumira here meke hazviiti kana yauyu ikatumira mambo mukanotarisa yauyu inenge isina meseji yakanyorwa ichiuya kwangu saka munotoratidzana anosara mukoni saka munotomboratidzana mai nemwana here kuti iya meseji yako yabva kwako iyi yangu iyi pangwani ndotosvika kumba ndichiseka nekuti unenge watoudzwa zvinenge zvaswera zvichiitika kumba kuti zvakamira so zvakadai mwana wako unomwana achikosora wotobva wasvika wotowana mwana achiita sei saka imimi mauya nenyaya kana imimi chiri kungokuudzai izvi zviri kuita kuti imimi mubatane nevanhu ava chimbozi chii makatitsvakeri mungachiziva kwete mangotanga kutsvaka pano chakaita kuti ivo vaisikwe zvese izvi zvavari kutsanangura izvi ende ivo chinoita kuti vaite ukama neushamwari netsamba dzavasiri kuziva kuti dziri kubva kupi vachidai vari pamwe chete vakachiziva kuti chiri kubva kupi changamiri vari kubvunza kuti ndochandavaudza kuti haikonai kutanga kunongedza mwana dambudziko riri pamuri kutanga zvandoda kuchanangurirai pano handiti mese muripo iwewo ndiwauya namo vanhu ava ndikavachanda vese ava ndida kuziva kuti dambudziko riri kubva paro mucharenzwa henyu kuti razotangira kupinde kugumira pano amai ava ngavangobvuma kutenda kuti dzimwe nguva hamuzivi kuti zviri kufamba sei ndane kuti matauriro amuri kuita kuti tsamba dzenyezi dzinozouya nekuku dzoziya kana mamusiri imomo murongwa wekusveta vanhu ropa ngei zviri kuitika kwamuri izvo muri muyamutsvene munomuprofita munoprofita munosvika munoita mamusiri mungati mesatanism sei izvi zviri kuitika sei tsamba idzi dziri kuuya kwavari vachizozishaya futi maitonamata ndakakura titonamata kumasoro
saka dambudziko takatorowana tiri tori kumasowe. Saka muri kupa mhosva chinamato. Hayi, handisi kupa mhosva chinamato. Vose vaprofiti vacho vakatenge vakutotikrashanisa ndokuzosiya kwandakaita kumasowe. Nehama. Matauriro avo. Ndikuti anenge akukrashanisa nehama. Kuti rabva kuna uyu, rabva kuna uyu, rabva kuna uyu. Basina tsanangudzo yokubata kuti uzive kuti chii chiri kuita sei chiri kuitika. Pinda panyaya yekushaya mari. Kwekushaya mari yamamshore. Mari inoshayika mumba, mumafoni. Mufoni menyu munongona musisina mari. Unotoona musina mari kana ukatosenderwa mari nemunhu. Paunoda kuenda kunoitora unotonzwa kuti balance yenyu haisikuita sei haisikuenderana. Wotodai wotoona imwe mari yakamuka. Like last time ndakabva ndasenderwa message kuti yakasenda message kanzi nyangwe mukaenda kuinbox mari iyo yamufe makaiwana nekuti mari iyi ndaishaya yangari mari yakatumirwa $215 ndobva zvanzi ndakuda kuitora zvikanzi mufoni menyu muri kuti mune insufficient balance ndobva atarisa balance kanzi muri kuti mune 100 mari mamatumirwa ndatumirwa nemurume wangu. Alright. Foni mwana mama yomudiki foni yako inomboshaya mari? Ndinoshandisa lento ngadadedi vangu. So andinombojoina saka mako zvemari asazvamboitika. Asi zvemameseji kubva mufoni mako achienda kufoni kwaamai zvinoitika. Kana kubva mufoni mako achiya kwako. Alright. Zvemari ndiwo ningo waisani ngeitsayo. Unenge wabharabhadza here meseji. Kwete. Zvinongoitika zvega. Saka iwe ndiwo nedambudziko. Dambudziko ndatoriziva pariri. Inini ndinonanga pane dambudziko iri. Inini ndinonanga pariri. Nokuti nyaya yatataura nhasi iyi. Ndikakushandai pano chero ndikasashandira mwana wenyu uyu. Ndokona musiya. Ndoshanda imimi basi. Kuda kungoratidza nyika yese basi zvandataura pano. Ndokona ndanga kushanda imimi basi. Nanaziva. Momonoria. Ndakushavai. Mari yenyaradzo yababa vakashayika yese maita hanzo dzakashayika zviye mari yechemo mari hayi manga magara muinbox mangu muine imwe mari yagogo yanga irimo ndobva ndazotora imwe ndakatora 110 ndikaisa imomo ikabva yashayikwa mariyo. Saka yelast time iyi yakatumirwa nemurume wangu takafona kuEconet. Econet ikati mari iri kuratidza kuti yatransferwa muinbox. Hapana munhu wamambopa foni yenyu ndikati hapana munhu wandapa foni yangu. Zvikanzi inoratidza kuti yatransferwa muinbox ichiiswa munhamba dzemwana uyu. Asi ndikatora foni yemwana uyu haina kujoina inbox. Asi uku vaitaura kuti foni iyi iri kuratidza kuti yakajoina inbox. Mangwana makuseni ndokumufoni pamakafuma muine message nekuti murume wangu anga anditi chiendai kuinbox kwacho munoita sei munonzwa. Ndobva yafuma yakanyorwa kunzi izvoni nyangwe mukaenda kupi hapana zvinoita sei hapana zvinobuda musaende zvenyu kuinbox kwacho nekuti mari yemwana wedu tatora imeseji. Mari yanga yatumirwa nemurume wenyu ndoyamakashaya ndokuya meseji chiti mari yapfuma yatatumira tatora pfuma yedu yanga yatumirwa nemwana wenyu kuri murume wenyu. Mari yemwana wedu tatora kuri murume wenyu kandi yakatumira handiti nekuti ndiye anga atumira mari. Alright. Moto waparadza midziyo yakawanda sei? Hanza waparadza midziyo yakata sei moto? Wakaparadza. Wakaparadza mibhedha, maodropu, hembe, magumbezi. Saka izvi hamusisina chekufuka. Takangoita yekubatanidza magumbezi acho. Pane nyaya yamaitaura yekuti maresults emwana asati atora maresults makafana maatumirwa pafoni. Zvikanzi mwana uyu hafi akapasa takatopedza naye kare
munoda kuti aite maticha here semazita sana sisi vake anana sisi vake vekwa baba mukuru. Saka munoda kuti aite ticha sana sisi vake munoda kuti azoita nesi uya hana chaanoita nekuti takaita takamubata. Saka marisa dzanga akafira. Takatosvika tikaona marisa dzakafoira akatonzi agriculture anga asina kuinyora asi musi wakatonyora agriculture akatoya neshamwari dzake nepandiri. Chinyiko kuzati hakuna nyinyi inomboisa pane vanhu ivava, hakuna nana inji tochiisa ivava. Saka gumbo riri kuita sei mamwe? Ndikuona riri kudedere. Rinoita rega? Iwo even ukada kuzvirambidza kuti risaite? Saka unotoregera richitodaro? Zvakatanga rini? Gumbo akatsva muna August paholiday. August gore rimwe? Muratione gumbo racho. Akatsvani? Akatsvani? Akasiyandwa pachinzi takaripisa neacid. Ndokubvunza mai. Kwaita zvemameseji ka atitaurei zvaakaona akatsvani. Ini ndakange ndisipo ini. Akangoti mama wangu ndogara navo vanorwara. Ndobva angoti gogo nezvaita gumbo rangu. Saka hanzi ranga rakachenuruka. Saka akazoti ageza dzaakuenda kuma33 ubva apfeka socks. Ndobva akazongonzwa mvura kuti pfa. Doni. Saka muri kurisungirei gumbo iro? Aiwa anenge achisunga kuitira pakufamba. Kana apfeka bhutsu. Murume nyarume? Murume wangu anogara South. Inogara. Ini ndinogara kuchitumbuza uchirasa vanhu. Saka muri kuti zvinhu izvi ndezvemumusha memurimo. Ndichakurapai vese wamauya navava musi wandichapedza kukurapai vachange vari pano zvakare. Ende ndichakuvazivisa zvakare kuti zvandaitaura zviya ndaiti chii. Munzwa nyaya dzekutaura muyeni ndichaidzokorodza zvekuzoireva. Marinzambira. Dzimwe nguva munogona kushandiswa kana kupiwa zvinhu zvomumusha menyu musingazivi kuti zviri kuitei. Zvisvikosadza muvana vese kana mumhuri. Imi mungofamba makakudza musoro kudai muchingoti zvemba ndezvemunoziviripi. Chikuru chamafambira pano kupona ndizvo. Chikuru chamafambira pano ndechekuti musausatsve ndizvere. Zvese izvozvo ndikazvipedza panyama yenyu apa. Ndira kuzoziva kuti mutongo uchibva kunani. Mukupanza vanitani. Yati vei muri kuzvinzarira ndira. Iwe mapupu ndiwe Robert muripo mese muri vaviri. Ndati ndikavashanda ivava vakagara. Ndira kuzoziva kuti mutongo uchibva kunani. Sekutsanangura kwandataura. Kuti zvinhu izvi hazvina kuita zvakanaka. Zviri kubva mukati memusha wavo. Ivo havasi kuzviziva. Ivo havasi kuzviziva. Mwana wakawanda vanhu vari kuita izvi. Mwana pakutoita rinenge dambudziko rekuti mwana haazogara zvakanaka. Mwana haachagara zvakanaka. Tinopedzisira taakuzosvika pakutoti mwana anogona kupedzisira anoda kuzviuraya nekuti anenge achinzi ndiari kudai. Ndozvasakutoitika. Aiwa musiiva. Anozviuraya mwana nezvinhu zvamusiri kuziva. Idzo nyaya dzekufungidzira nenyaya dzekungoti pano dzaitwa siyanai nazvo. Kana mauya kuzotsvaga rubatsiro waitione kuti zvii zvaazviitika kubva musha wani. Chinhu nechinhu chandinoita chine umbowo. Chinhu nechinhu chandinoita chine umbowo inini. Handiti chinhu chisina umbowo. Manje mukaramba muchishungurudza mwana
musingazivi kuti ndiani kana kuti ndiani zvinonetsa. Watadza kutanga wapedza zvemusha wababa wako vakarumba vari kuita zvese izvo kuti ushungurudzika ndiwe vakunetsa mwana wako. Aiwa ina handisiri ndiri kumunetsa. Vanhu vamwe ndo vari kutotaura kuti mwana uyu akabata satanism akazodai vatizviramba. Ende chikonzero chinoita kuti mwanhiva vazotaura izvozvo ndiwo nengo uri pamberi. Haina ndaumbotaura izvozvo nokuti mwana wangu ndinomuda, ndina umwe mwana. Uyu mwana ndiye mwana wangu chete sekuru. Ndinongori nevana 2 mukomana nemusikana. Asi ndaitozonzwa nyangwe vekuukama kwake vanhu vachitouya mumba kwangu votaura kuti zviri kunzi mwana wenyu akabata satanism. Ndikati inini ndinoda kuti uyu mwana uyu anonzi akadya chikafu kuchikoro. Ndikati mwana uyu nyangwe mumba chaimo hafanire zvekudya. Saka handione mwana uyu achinzi anganzi akadya chikafu chekumaraini kuchikoro. Toda kuzviona izvozvo nekuti vanhu vakuvharidzira zvinhu zvemumamisha mavo. Iye Robert anozviziva kana ari mwana anenge akabata izvi ndinotaura kuti mwana ndozvari ndinozvitaura sezvanangoudza chimbuya chiya sezvanangoudza zvinhu zvazviri muno chiya. Apa paita kuvaroi vanobatwa muno apa vanofanirwa kubatwa. Paita zvimwe zvinhu zvokuti zvasangana zvokumusha kwavo nezvokumusha kwevamwe saka zvakungonzi ndezvemwana basi. Mira uone zvandoda kuita. Aiwa batsirai ndiko kuti zvinato irai tibatsirane. Saka ndiri kutaurira kuti kubva nhasi zvichienda mberi hakuna musha uchabvira aripo andivambuti ari kubvisa musha ndiye. Aiwa ina handaiti ndiye anobvirisa asi kuti kwataizofamba zvainzi mwana uyu ndiye ari kuita sei ari kushandiswa zvichienda nematauriro enyitiro kuti ndiye ari kubvisa musha. Saka sida kuona kuti ndiye ari kubvisa musha zvinooneka zvinhu zvezvo zvinooneka kana muri imimi nezinza renyu muri kuita izvi tichazviona. Hazvinetsa kuti tizive zviya mwana uyu mubvisei panzvimbo iyo asi zvese ndichazviona zvese. Ndimubvise panzvimbo iyo yekuti zviri kubva kwaari zvekuti moto uri kutangira kuti ndiye akabata zvesatanism zvamava muchifungidzira nezviri kubva kuhama hanzi mubvisei ipapo. Panzvimbo yekuti mutsvage varoyi venyu zvakanaka-naka vakazara vanhu varoyi mumusha menyu kana kumusha kwababa wake kwazara varoyi vazhinji chaizvo moti mwana badzi ndiye ari kudai iye akomana musii mwana ndichakushanda nendichakushanda ndoda kuona kuti pandichapedza kushanda ndoda kuona kuti kunovira tsvimbo nedohwe ndekupi. Hakuna gwenzi rinobatira pasina chironda muri kuzvinzandira izvo. Hakuna gwenzi rinobatira pasina chironda pedze zvemuchazoti iwe mwana uya wandibata toma kumazvo. Asi kana maya uzobatsirwa kudai ayo tinozvitenda mana mune rimwe mubvunzo. Aiwa ndoda kungobatsirwa nekuti ndakatokumbosvika pakubvunza sekuru kuti mwana uyu apedza chikoro ko sei zvinhu zvichingoramba zvichingonzi chii sei zvinhu izvi zvakuramba zvichiita sei zvichiitika. Asi vaitsanangurowo nekudai vanenge vachitirasisa nekuti iwawo uzoziva kana uiraika kuti mune muzviya netunyaya twedu tusina nematiro ndatokutsanangurira zvandataura izvi kana muine idzi shanu idzi neni zviri kundiratidza kuti pfungwa dzenyu idzi dzakaiswa zvinhu zvakawanda mumusoro. Kana vanotora nhau vari kungozvinzwawo kana dzenyu dzichishanda idzi zvinoratidza kuti mai ava vakapinda handosaka vapedzera vataura kuti ya vanotitsanangura ndo vanenge vachitirasisa zviita kuti mai ava vane zvinhu zvakawanda zviri mumusoro mavo zvavaita pavaiudzwa ndo zvava kunyenda nazvo basi havachaoni kuti dambudziko iri riri kutanga papi richiperera papi richibva nepapi. Ndoda kukupangidza yambuya ini ndonzi Rodrick karikoka kumine musi wemuriwo ndezimbabwe ndichiyera zvumba mazvinza ndakupangidza nyaya dzakadai idzi ndinoziva magomero azvazvinoita ende ndakuisa mupatso pakati pamai nemwana
achivabatsira Isa- ndakuisa mupatso pakati pamai nemwana ndikoziva kuti zvinhu izvi nemi mugoziva mugodzokera kuti vatori venhau venyu vamune madedza pano mugovaudza kuti zvinhu zviya zvakazogumira kwani kana kuti vakazobatwa ndivanani ukanzwa yachema inenge yabatwa kanzwa yachema inenge yadii yabata. ndichakubvunzai futi mubvunzo kuti paya pandaikutsanangurirai kuti paya ngatiitei zvakati nezvakati zvabata kwani mbai muchatanga kutaura kuti mwana wangu uya anenge azodai ini ndirini Moyo mudiki une mubvunzo here kuna sekuru? Kwete handina. Une chikumbiro here una sekuru? Hongu. Chikumbira zvawo. Sekuti toda kungotiwo dambudziko iri ripere. Handiti ka. ndozvitenda chapera rinopera. Inini chandataura zuva ranhasi ndati hakuna musha wawo uchatsva. Chandataura ndazvitaura pamberi peruzhinji, ndazvitaura newe waunza vanhu ndiri pano. Hakuna musha uchadii Uchatsva. ndakuzviona izvi zvinotaurwa izvozvo. Aiwa tinotenda changamire. Wai hai musha unotsvaka ngai hai Aiwa zvakazodei. wabatsirei. Nokuti ukama hwanga hwapo pakati pemwana nedzinza. Uri kunetsa. Chii kwaikwai chii chaunozivayo Aiwa tingoti chakutsanangurira. zvakanaka ichangamire. Tine zvinhu zvakadaro baizvo tinozotaura zvedu kuti tozongotaurawo zvedu pachikuru asi tichitotaura Izvozvo. chandiri kuda mwana ngaapone basi naive wamai wacho ngawapone nezinza ngatipone basi. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.